Hi guys, pachipamwe tite repapu nyaya iyi tiwane kubikira vanhu vachaisa gore ndatoti time ndaenda yakanaka time vanouya ndatopedza. Hi Queen, yes my tamtenda. Teresa Maduro, how are you? Kwena nasa sora panoka. Nasa batazaka kwenda kwa street. Wasora pano nasi. Right. Itai mchitega guys tikurunze kufamba toda kuti tifambe nenyaya iyi yanzva dzedu vanogona kuvatega hanzvadzi yedu yavategei achiwengwa vanogona kuvatega vategei vategei hatisi kutuka tikuda kungova adresawo sema adresera avakaita pamaridzo yavo vachitaura zvakasiyana siyana zvavakataura. Guys, ndine good news dzandinadzo anditika tine vamwe vedu vari panapa vane kambani yavo yemasola yandichave ndichakuudzai nezvayo zvizere pamberi apa anditika vatiri kushanda navo panapa tapatina navo pano. Saka kune vese vari kuvaka anditika kune vese vari kuvaka kune vese vasina vakavaka kudhara kune vari kuda magetsi kuZimbabwe kuAfrica anditika munondibata moenda kukambani iyi anditika vamwe vedu panapa moshanda navo. It's a trusted company, ikambani yekuti we are involved. Chinenge chazoitika tinongodzokera back kwavari vachigadzisa tichenda takadaro. Saka kana uri kutsvaga magetsi anditika uri kuda magetsi kuAfrica uko ndo mukana wacho iwoyu. Magetsi ashupa munozviziva, magetsi ashupa muri kuzviziva. Saka motibata munosigwa masola enyu pamba pochena wedha magetsi Eskom ezese ariko rati hako pamba panenge pakachena anditika mukadzi anenge achiseka ndiani wake achiseka kupi kuchechi handizivi right. Saka nhasi tikuda kuadresa mama Chivengwa anditika ndo vatiri kuda anzi tuye yes tikuda kuadresa mama Chivengwa anditika tikuda kuadresa mama Chivengwa vanozviti ndinonzi mama anzi munonditi mama. Ndo panotangira era ipapapa guys pakuti munhu wechirume anoda kuti anzi ndinzi mama anditika toda kunzi ndinzi mama uri munhu wechirume. Pamusoro pezvo futi uchida kunzi mama wobva washora vanhu vechikadzi stereki kuti havana basa vanhu vechikadzi asi uri kuda kunzi mama. Ndo pane era ipapapa. Ngaitimbotanga taenda panyaya ishi yavo itidzwe zvizere. An era for us, the sons of God, to be used to be toiling day and night, doing filthy work, so that other sinners may enjoy their lives. Iwe ndori kusara uchichengeta amai vake munhu vane dementia iye achienda kuvacation. Torwa mafoto uri mumba memurungu chitumira vanhu vari kumusha kuti upenyu hwakanaka. Amai vako ausati wambovagezera hembe sekugeza kwawaita dzemurungu. Ausati wambogezesa amai vako kana gogo vako vakura uri kugezesa chembere chirungu. It's an era for us. Nekuda akutofungidzirwa nzo nerudo iwewe izvo imari iri kusaka utore sipo ugeze muchembere akakwegurira kwausingazive nechakamuchembedza uchizive. Tumwe tweve twumajoki twakarambwa nevana vatwo twakuchengetwa nehurumende. Iwe ndombo wapinda ipapo wakatoenda kuma green pastures izvezvi. Thank you Jubilee. Wakaenda kuEngland. Maprinces akristu aya so
sorry. Nekuda kwemari wapedza wakumeso nemurwere wepfungwa wauri kuchengeta. Rudo hwai rauchasvikopa murume wako. Do you know that taking care of a mental patient causes mental sickness itself? Unozodzwa so kakurwara kacho kanokubata nekuti uri kuswera nemunhu anoita zvinhu zvisingaite. Hama dzake dzakatoramba kumuchengeta, dzakatora iwewe dzikatichengetere mama, vanozvirudzira. Unenge uchingopukuta marutsi, tokupa 5,000 pounds pagopa mwedzi, 2,000 yotorwa nehurumende, wozosarwa ne3. Rent yobva yanzi 1.2. Right. Wapedza shift. Amai vako wapedza shift. Waswera uchisvipirwa kumeso nemurwe. Amai vako vakakuzvara. Hausati wambovabvisa marutsi iwewe. Amai vako vakakubvisa pampa uri mucheche. Hausati. Izvezvo wakamirira kuti vafe, ndopauchazomhanya kumusha kunovaviga. Pavanorwara unotumira mari. Watokamika murungu so kakutumira mari. Pakangonzi pane problem unotumira mari, unotofunga kuti rudo. Iwewe amai vako vari muchipatara, hauende kunovaona, unotumira mari. Uchiti uri busy uchigeza amai vemumu womunhu vakatotizwawo nevana vavo. Zvekuti kutizwa kwakaitwa muchembero wauri kuchengeta ndokutizwa kwakaita amai vako iwewe. Newe wakatiza amai right. Vave right uma. Amai vako ukanochengeta amai vemumwe. Chakangosiyana nezvekuchengeta vane mari, ava havana chinhu. Mwari anokukomborera here pakadaro? Do you know how much a mother suffers to raise a child? Who told you that mothers love money from their children? What they gave you, money cannot give you. They gave you their love. They gave you their care. They gave you their compassion. They gave you their empathy. They gave you their time. Right. Manzwa marizo yakataurwa na baba ava nehanzvadzi inonzi Talent Chivengwa achitaura kuti hanzi murusai murunda kunosuka machembere muchitotumira mari kutozorasa kuti ava murungu iwe mai vako vakarwara kuno kwavabvisi kana chidai. This is the so called men of God anozviti ndiri amai Talent Chivengwa. Talent Chivengwa, this video is for you. Isusu we've got nothing. Chekutanga rega tikudze tichida iso Chivengwa. We've got nothing to lose. So ukashanda isusu tichakushandawo beki. We've got nothing to lose. Right guys, tanyanya kunyararira vachivengwa ava nguva yareba. Vachitaura zvavanoda. Vakamboshanda taxi driver, gonyeti driver. Vakati varume vanodhava magonyeti driver marompe is usimpe. Ngoswera munhu wakagara gonyeti driver guys anoparara musana. Usiparara musana chekuchekwa nokudriver sigonyeti reda is not easy. Anditika akashanda Teacher Tilda. Akati Tilda ijoki, ihure. Nobody addressed him. Vanhu vakanyarara vakati vange vasina kuzvinzwa. Kana ari mapastaya anopindira one by one achitsoropodza. Dzidziso dzake iye ndiye ega munhu anoziva zvaanoita, ndiye ega akasarudzwa naMwari pano pasi. Antika anongove right, vamwe vese havana kukwana. Right. Kumapasta kana vakada kuundurana kumapasta kuhierarchy yavo yemapasta ngavaundurane pachavo. But Talent Chivengwa, the moment you come down here to us isu vasina nothing to lose, anything to lose, tino kuresponda and we will come back for you. Tinoto kuresponda. Iwewe muchechi makoma unogara vabereki vanopinda chechi ikai chechi zvakatoshamisa. Chechi yakazara vanhu kudaro vabereki mukuroverera maoko muchechi imomo. Mune vana vangani vamakaendesa kudiaspora imi vabereki vari muchechi. Vamwe venyu makatengesa maproperties kuti muindise vana vava kudiaspora.
vanosvika kushanda vari kutumirai muri kurarama nemari yamukutumirwa nevana vaevery month but muri kuomberera ruoko kune munhu wamunoti anzi mother mama Talent Chivengo muchimuomberera chimaoko achituka nekubati hakuna mupastor wakadai. Indine mubvunzo 1 Pastor Talent Chivengo wakatumwa nani? Who sent you? Mutegai, take them. Who take you? Who sent you, Talent Chivengo? Because clearly you are not from God. A man of God does not look down upon other men. A man of God does not look down upon other people. A man of God is not pompous. Hana pride, doesn't have pride. Love doesn't have pride. Uri busy kutsondora vanakuraramisha mhuri dzavo nekuchengeta machembere acho ku UK. But the same money yoyo unoishugarcoata muchechi wara ifeshi makoto auba wakati audi ba ubada kumataitsi. But munobada kwa offering. Munobada kwa offering. Une mademands anoita muchechi aunenge wazoya nemazita akakotwa nechirungu chekuti zvisaite kunge mpiro uri kubhadharwa kunge tithe iri kubhadharwa panoidhimanda mari kuvanhu. Mari painouya uchipiwa ichibva kuvanhu vanenge vabva vari kuUK vari kusuka vari kuchengeta machembere, unoiramba here? Unoiramba here mari ishi? Zvainenge yabuda ichipiwa uchisa kuoffering kumari iyi, unodi kuti mari yese yabva kuUK kune vanhu vari kusuka chembere aiwa mari yabva kuzvichembere zvaive zviri zvimahure hatidi. Unoiramba here? Kumuchechi mako mune zvinhu zvakawanda zvatinonzi zviri kuitika muchechi mako, but no one was angane interested kutaura nezvenyaya idzi. No one angane interested kutaura nezvenyaya idzi. But now takudzitaura because it's now personal. We have taken it personal. Takuchitapenda because kune vana vari kuparara nemutoriro. Kune magraduates akagraduata ari kumuka makuseni ogara pachibridge. Mwana wepa next door ouya vaungana pachibridge. Ouya nechipake chake chemutoriro. They've got nothing to do except kushuta mutoriro. In other words, uri kutry kudiscourage vana. Niva muchechi mako kuti kuenda kunoita caregiving ku UK kana kune anywhere else, even muZimbabwe mune caregivers. It's wrong. That's what you're encouraging them. So it's better to fight mutoriro. It's better to fight mutoriro. Because then onga uri munhu akatumwa naMwari cheke ungado chisumudza nekukurudzira vana vakuti tengesai matomatis itai zvimusika mugoche chibagi ende munoodha mazhanje mutengese mazhanje kuti murarame, because akuna makambani ari kufunction akawanda kuHarare. Makambani akawanda muZimbabwe mazhinji akavhara kudhara. Unotukirira vakadzi dzimba dzakawanda dziri kunzi dzaparara nekuda kwechechi yaTalent Chivengo. Mitemo iniswa muchechi, but wako mukadzi unaye. Mukadzi wako nzi abvumidzwi kutaura anything chechi because kunonzi iwe ndiwe mother, unozviti ndiwe mother, ndiwe father zvose muchechi imomo. So vakadzi they don't have a say muchechi. Vanenge vachingosekerera. You have managed to brainwash people muchechi. Guys, this is the thing with Talent Chivengo. Talent Chivengo munhu akaverenga Bhaibheri. Muri kunzwa akakrema Bhaibheri. Antika akariziva kuseri nekuseri kweBhaibheri. Saka now paanonomira mukati mechisangano muchechi munenge makazara vanhu vai antika achivaudza neBhaibheri yari antika achivatsanangurira zvaanoandasenda zvaanoda iye nemavheses aya akakrema aya antika anotofunga kuti ave chisemigodi chimwari chidiki. People vakutomutora kuti anoziva zvokutodaro zvokudaro. Saka wakutozvita uri Mwari, hausi Mwari Chivengo. Hausati wave Mwari. Chinokuita kuti unzi mama ichocho uri munhu wemurume. Ndo chaita kuti uve neera. Hatina basa razvoka zvirudzana nevamwe vako kumusoro. But the moment you come down to us kunoku kumapenzi, kunoku Facebook, kunoku isusu tisina chekunuzaka, tinokupindurai, tinotokupindurai. Kumugopindura tikodzoka tikokupindura futi. Tigoita ugosiya soko tigofamba newe. Nokuti hauna kutokukwana chako chako ndokunenge kwakatoshora. Unaona nditonyezo tikwane. Guys, kune chechi yaya yakambobuda yaya. Yevanhu vari kunzi vari kukata hama dzenyu. Yemapostori yaya yemunhu wokuzenda kujere uya akazonzi abuda. Yekunzi aitora vanhu achisa kuprice uko. Kuti nzi katai hama dzenyu, katai kudi. Ndo information ndasora nchipuwa nasiya chiyangwa. Kuti vanhu vanopinda chechi yakwa chiyangwa. Vakanzi hama dzenyu siyana ine hama dzenyu. Vazhinji achitozana namai vavo. Amenotonodzwa kunzi kudi chimidziso yavanopiwa naChivengo uya modzisorudzi yavanopiwa. Vanhu vakazvibvisa muvanhu. Vanava vakanzi budai munhikikiri muvanhu muite zvenyu mega naChivengo uyu. Cheche kwaIshmael zvakafanana naChivengo ushu. Mirai.
ndinoti mundiudze kuti kutaura chechi here kana kuti haisisiri chechi tave kune chimwe chinhu. Mirai, idzi inyaya dzandichipiwa dzandasara ndichipiwa nevanhu vakambopinda machechi ikoko. Ndichavhurira mukana kune vakambopinda machechi kuchechi kwachiyangu. Muye mutaure zvamunoda. Don't worry. Akaresponda tichange tichingoresponda saizvozvo takaenda because ndivo vadzika kuno kuzasi kuya kuzobata vanhu vari kuno kuzasi kunoko. Ndivo vauya kuzobata. Aubati vanhu vari kuzasi because vanhu vari kuno kuzasi we've got nothing to lose. Nothing to lose at all. Hatina mirai tinde papost yake. There I do. Hi Sisimeli, Chiwengwa is no longer staying in Zimbabwe. Anogara kwa vanoti ku secret location ku refunded nema church members. Every month kunobviswa mari ye upkeep. Kobviswa ye rent ye kuZimu etc. He's hiding from vanoti vaida kumuuraya in Zimu. Some joined his church vasingazivi vakazoudzwa vavamo kuti Christmas is devilish. Zvese ne Easter. Mother's Day ne Father's Day hazvitenderwi. They don't celebrate those days. Moziva here kuti they call him mother. When the wife said mother, musi wakachata ne new young wife recently, people thought she was referring to the other elderly lady. No, she was referring to mother, husband. They believe in Dimaive Shoko. Sakabano yamwa Shoko kwaari. That's the title mother. Hakuna ye kuti sister Meli, ikoko you be brother Meli. Saka inga ndri sister ngani chwa kendo fanga unzi brother Meli. Okay. Munwesa is addressed as a brother. They were taught kuti hakuna gender. Someone told me kuti ukaerekana wabhabhatidzwa zvavarana. Hauoni chakaipa chaanoita. That's why he rushes to baptize new members. Issue yeumhandara. Inise murume wakarora mukadzi asiri mandara. Your marriage is defiled and invalid, including vana vamakazvara. He calls them bastards. They don't deserve to be called my sons because vakatukwa. He also said varume are allowed to get another wife within the same marriage because kana usina kubvisa anyone umandara uchiri jaya and you are allowed to have another chance within the same marriage. It sounds like a cult now. There is a lot that people don't know about that man. Hongu Bible anoziva. And that attracted a lot of people. It's true, I agree with you, Kola. Vakapinda pasinga budike. As we end up asking, mweya wa mwari, don't know that knowledge. They call each other Hama. They call each other Hama. Hama because they were told, these are now your real relatives. Kweche veropa. You can even add the church Hamas on your funeral policy. Instead, they use Hama zipanyama. Anti murukunzwa. Saka kana ukafa iwo uri mchechi machivengwa pa unaenda kunoregister policy yako unoisa chivengwa as proxy. Unoisa hama dze church ndo dzava hama dzako. Ndo vachakuviga kwete hama idze. Handi murukunzwa vanhu vakabuda mchechi ishi. Vari kundipa information. This sounds to me like a cult now, not a church. Because everything chekuzanzi indikaita church ndo brother inini. Zvinobva pa izvozvo. Kwanzi anonzi mother because anonzi akatakura shoko. Saka vanhu yamwa shoko pari. Saka ndimai vakatakura soko. Kana wakaroora musikana dzidziso yake asiri mhandara. Handika haurecognizwe muchechi. Uchiri mhandara. Saka uchiri mhandara unobvumidzwa kuenda kunotsvaga mumwe mukadzi muchechi imomo kuti uroore ukwanise kubvisa umhandara nokuti iwe unenge uchiri mhandara. Animon unenge uchiri mhandara. Ndo dzidziso dziri muchechi imomo. You are not allowed to celebrate Christmas. You are not allowed to celebrate Easter. You are not allowed to celebrate Mother's Day and Father's Day. Because zvakatukwa. Exactly Ishmael part 2, Gumbura part 3. Exactly Gumbura part 3, Ishmael part 2. Chechi kwa chivengwa. Now, zviletika kuti vanhu vakapinda muchechi umu, andika vakato brainwash vafungwa udhara. Avachakwanisi kubuda, makaona nezuro maposti vachirwa.
I was shocked. A whole lady wechidiki ari kuBotswana akatiza Zimbabwe kuenda kuBotswana uko kunoshanda kuBotswana anga ari comment section nezuro achitukirira vanhu iTeam Chivengwa. I was shocked. I had to go and kunotsvaga kuti musikana mukadzi uyu is she normal. Vabereki ndokwamunenge muri muchikuchirira maoko murimo muchechi imomo. Chechi iyi icult. Hakuna chechi yakadaro. That's a cult. Tiakungota gunda musaira tichingotevera. Tinotevera zvatingazivi. Chivengwa is not a man of God. Ndochokwadi. Talent Chivengwa is not a man of God. Mari haidi, but arikufandwa mari secret location ekwanogara. Arikutada kuraiwa. Arikufandwa mari zvakawanda. Mari yacho inobva kupi? Inobva kupi mari anoshibhadha kona? Haivere kune vanhu vari kusuka chembere kuUK. Unodi kuiramba tandidi mari yenyu. Tine imwe mirai. Chivengwa and haisi smell hide me. Chivengwa anoita inonzi reverse psychology. He marketed his church achatanga pagumba pana first achiti chegumi tithe achitenderwi musatorerwe mari uyai kwedu hatibhadharisi tithe nanhasi haibhadharwi asi mari dzinobviswa koka munongonzwa imi dzinouya nema decorated names e.g. ministering to the minister, gifts to the king, etc. The other time he commanded every member to contribute a certain amount to the deadline. He said, I'm not asking you, I'm instructing you to contribute that amount before 31 October. If you trusted me with your souls, you can trust me with your money. By the way, yanga iri mari yekuvaka, so the so-called offices. The recent event yakaita ku SA, he said he wants to start church business and people should contribute by such a date. People were in a queue pledging Washinyogwa Masita and the most in the kuchando. Then the next also oppose the doctrine rake. The also oppose the doctrine rake is not normal. Is not a normal one. He already brainwashed and equipped his followers to be too defensive. Vasa wonokushata kwazvo. Pane muri zhinji dzaparara nekuda kwemurume uya nedzidziso dzake. I have a lot to say about that man. Nokuti ndaive ndiri mukati mechechi iyoyo, but zvaizvo zvinombomirira pano. Muchadzidzisa kuti kunofugamwa kuchinamatwa mega. Saka kana konzi bhadharai mari yeminister to the ministers. Kwai minister to ministering. Yako yakakotwa zita. Haichanzi offering. Muri kubhadhara tithe kai yakunzi bhadharai minister to the kwai offering to the king. Who's the king? Who is the king? Ndakambotaura pana guys nyaya yemachechi kuti ukaona machechi awanda darika vanhu uzoti pane era. Ndakambokudza ipanapa. Hakuna mufundisi wekuZimbabwe asina kumbodana igwa na Chivengwa. Hakuna. Angouya chiti angonesa kuti Zim Celeb mwana wants to join. Zim Celeb mwana wacho yeyo andizi kuti unogona kujoina era apa, I don't know. Wanoyo futi ne ghost unobudo yori Team Chivengwa, but let's hear you out. I'm trying to admin this rayo number. Mufundisi wese ari naigwa wese akananaigwa kubva kuna nani vose vakananaigwa naChivengwa. Hakuna munhu akagona kumupindura, vese vanongomunyararira. Hello Chivengwa. Hello naidi anti wajoina apa chitaura pa. Hello Chivengwa, oya kuzonyarara. Naiwe Chivengwa. Hello. Hello, hey. Hello, Sister Meli. Yes, caller tukunzwa, yes. Ndakupinda wangu panaso kuti ndoda kunzwa musoro wenyaya, ndina kunzwa musoro wenyaya. Mudzokera pamuchera musoro wenyaya tichira nguva kuti dzokere kusanangura kumashure tikungotaura nezva vaapostoli venyu Chivengwa vari kuita basa kushoropodza munhu wese pasi pano pasi panapa. Alright, ndanditi nyaya mai mazowe zveyanetsa iyi.
handisi kuiziva yanai mazoe dia asi ndaiziva ndatongoionawo ichinyorwa nevanhu but asi ndaiona handizivi. Alright, ndofunga network yangu runetsa. Plus dzakanai mazoe dzaiwa chidziti pano dzakuitwa mukaenda kumasititi kumunonoona vamwe vanenge vachidzita isusu hatidziti unless vauya vaivo vachitaura nyaya yavo voga pano dzekutora dzekumasititi dzemasocialite aiwa hatidziti toita dzedu takuita tinododa kusvavira pavanhu kumusoro ikoko ndokwatayo. Alright. Ora ichiri bhodhi ya akaoma atati ndiye kachirongwa waya negosti kandipinde hanzi tipewo chirari is that you baby. Okay, right. Saka ndo patinoda kutaura guys, ndeupe mufundisi asina kubatwa munhu waMwari vese, even vamwe vatobata kadha even better than him. Vana magaya vaya mukava vachivabvarira, vana makandiwa mukava vanza vachivabvarira, they're even better than him by far. So iwe wega talent chivengwa ndiwe wega wasara umfana iwe utori right kudarika vamwe vanhu vese, ndiwe ungori bho chete, ndiwe wega une shoko iwe, ndiwe wega unonzwa kunamata Mwari chaiko chaiko. And all those people that are being led by this blind man, all of you are going to fall into a pit because muri kudzidzisa dzisidzo dzidzo dzamudzidziswa and you are following. Iko zvino zvemakunzi budai kuhama makubuda siya hama dzenyu muchiteverera mufana uyu anonzi talent because makatobrainwashwa pfungwa. Pauda kuona indai mucomment section muvaone, asi hamene kuti sei vasi mucomment section. Ingadei vatauya kudhara vakazara vachidefenda mama talent chivengo. Hamene kuti akatiza kaenda kupiko zvino izvi. Ndoda kuvhura maclients guys, namba ndapina vese vakambopinda kuchechuku vakabuda, tipei mafaira tinzwe kunoitwa nezveipi chechuku, what is happening there, chii chiri kuitika. Kana ndikasvika muchiniti brother Meli munenge muchizama kuita sei, mudungu akatoendani pastor madungu atorina nozvindira kudenga kwavo kumuhope dzavo havo kurota kwavo kwanenge vachiita voenda votaura namwari wavo mhene kuti ndimwari wepi vanenge vachitaura naye, vooneswa vana ginimbi vodii votaura navo vodzoka havo. Pastor madungu akatoendani because he's a comedian. Vakatoverani kuti tinofanira komedi ravo iroro kuti adzoka havanesani nemunhu, havana munhu wavanotuka, havana pasta vanotukana naye. Kana Java atori nani because anongozvitira ndimi dzozati is a comedian. Java anongoita maskitsa ake otora ndimi dzake dzemazai andika akabhoiliwa nechichichi nemambambaira dzakaora oita skit ake ozviitira. Hanomaona is even actually far much better ngavauye vatiudze andivara kutekwa ngavauye munhu waMwari kana muri pati we are willing to aid you, tinyatso we are willing to aid you. Kana muzana tutuka mamoga uku chechi kwenyu ngatingozviadressai pajekerera hani pakataura pavanhu zvichirekodwa tuyai tingozvitaura pachena panapa pazvinorekodwa. We are jaine panapa imi ndima mafunga kubva kudonha, kubva kumunhu anorespectwa, kudonha kuzvinzanisa nesu vasina anything to lose. Sure kubva mati rikiti kudzoka kuzoenzana nesu kuno isuta kuti rikiti kunda kupindura ikoko kumusoro hazvichabudi. Fonai guys, vanoda kufonai mumbotiudzawo zvechechi. Namba yaiswa naClarisse iyi iri kupindwa naClarisse. Hatidi munhu anodzikisira vamwe kudaro, mufundisi wedu anodzikisira vamwe. What is love? People should love. You should be encouraging people to love one another. You should be encouraging kids to work. You are busy encouraging kuti munoenda kunochengeteswa chembere dzakanga dzichihura. Come on, like really? Inga kuzimaba ariko one caregivers. Mchechi mako vanotorimo caregivers. So what are you trying to say to them? Vakasiya mabasa nasoka yava vakati chitipai mari dzerent nechingwa, unovatengerei? Mukadzi wedu panotori pataiti guys. Ndiye murume akatofita kuti narcissistic behavior yekuti mukadzi wacho atori pataiti, iye munyowani uyu atori panguva yakaoma. Mukadzi iyeye pane hama yake yandibata, iye mukadzi yechitaura danzi haachauyi kana kuhama, akaudzwa kunzi hama dzako ndini ndave hama yako hauchaendi kuhama. Hanzi iye mukadzi wake munyowani uyu, hanzi akabvisa mukadzi wake kuhama dzake, akabvisa mukadzi wake kuhama dzake. Uyu chivengo talent chivengo akabvisa hama dzake kuhama mukadzi wakanzi ini ndave hama yako ndiri wani. Anotandepi ashandi anoramani madzinopiwa nevanhu zvikubva kumachembere ikoko kwaanotuka. Mari dzanopiwa dzinobva kumatruck driver kwaanotuka ikoko kumachembere ikoko ndo mari dzaanenge achishandisa. Iwewo mukadzi wako imhandara here? Wakamona ari mhandara here? Tipe proof. Talent chivengo unoudza kuti vasaroora mbana, vasaroora chituka mbana muchechi mako. Tipe proof yekuti wakaona mukadzi wako iwe ari mhandara. Tipe jira rewhite rine rope. Give us proof. Iwe kana mukadzi wako asiri
vasiri virgin but unoenda palive uchinoudza vanhu kuti kwai musarore vakadzi vasiri mhandara because vakazodai zvikazodai tinodziva sei kuti wakwanga ari mhandara iwe tione proof kuti wakwanga ari mhandara tione naingaza mudi kuona proof haungangoudziva munhu chechi kuti musarora mhandara hadziiti dzakatukwa namwari mvana dzakatukwa namwari handi mvana idzi dzinenge dzapiwa mari nani dzinenge dzapiwa vana nani dzinenge dzapiwa vana nani hadzipiwi namwari meri vakafanana newe tione proof yekuti wawana mukadzi wako munyuwani uyo ari virgin tipe proof wakaona asiri virgin asi uri kunyengera vamwe muchechi twadzi kana makawana mukadzi wakasiri virgin une kodzero yekutora umwe muchechi imomo tora umwe mukadzi kuti vakadzi tu muchechi imomo ubvise uvhijini because uchiri virgin apa munhu ari kunzi haasi virgin munhu akatozvara vana 3 nemukadzi wake wana yeye asi nenyaya yekuti akawana mukadzi asiri mhandara saka according to chivengwa murume achiri virgin saka tora umwe mudiki muchechi umwe chivhijini ari virgin uvhure virgin nokuti uchiri virgin honai pfungwa dzacho honai dzidziso dzacho asiri virgin ngatipe proof kuti ndanga ari virgin ngatipe proof kuti ndakawana mukadzi wangu ari virgin iyi proof iyi tipe proof tozoziva ura kuti mvana dzakatukwa sezvokutaura kwaunoita kuti mvana dzakatukwa tipe proof guys chenjerai tora beg united kunze uko vana chivengwa tora beg united kunze uko ndogara ndichikuudza ifanana majaizi musangodonbika lebhuku chuma chechi chikunyuka utwo bhegi riri kuenda muchinoti kogotogogogo apa kwaiye kuzoda mhandara ungati jaya handitanga shakira rimwe mukadzi apa ko kuzoda mhandara ungati jaya uri jaya iyo chivengwa uri jaya iyo wada kuzvirijusa wega kuta kubatira vana vevanhu chibatira vana vevanhu bhegi united kuta kuti kutange munhu akaromba nemavhijinsi kutageta vana vevanhu vachiri mhandara vasikana kutenge munhu akaromba guys makatasa type yachivengwa yayo do you think mukadzi wake ane sei paya do you think mukadzi wake ane sei ngataurei chokwadi imi vabereki muri kupinda chechi iyoyo titeererei muripo pano mhani vamwe vachona do you think mukadzi wake ane sei you are being led by a narcissist simply because aikakudza ishoko makuti anodai so akutodai so kozviito kwakanzi kwai murume ngaaramba achingovhura ndekupi kanzi usarora mvana yakatukwa ndepapa zvakanyorwa bhaibheri rinotumbwana vanotwista kusita zvavanoda ivo bhaibheri riya kutwisa zvavanoda then motuya pano muchitaura zvamunenge muchida zvokunzi kwai kwazodai I hope ndiye ari kufona halo chivengo mukuda kujamuka mukuda kubvira ndikubvira ndianiko ndichivengwa yasha mutaura itiwo nyaya iyi ndianiko halo munoona kuti chiisisimeri panhau dzachiwenga idzi pane zvinhu zvinoitika panhau dzekunamata dzevhangeri ramwari idzi chiwenga achitanga kuzoparidza shoko ramwari akauya achiparidza shoko ramwari but problem yavanoda kuita chinhwana nachiwenga mugaro kwaverenga bhaibheri kubva kwokutanga kusvika kwokupedzisira hapana munhu akatanga achiparidza kusvika afa achiparidza varafundisi vatinavo mazuva ano anoti akapinda mukuparidza anoda kugarapo obva aramba aripo kugara chaikuchipo mwana anozosunduruka usara wamhepo wakutaura zvekupenga zvakafanana nezvaari kutaura zvekuti for example zvevhejiniti zvaanotaura kuti hakuna munhu anofanira kurora munhu asiri vheji jesu chaiye mwari wekumusoro denga anazobvunzwa kuti mukadzi akapirwa nemurume anoita sei handi mazvoni saka kana mwari achiti munhu ari free kurora munhu waanoda iwo chiwenga ndiwani kutaura kuti haasi mhandara afa nekurora handi mazvoni so pamwe pacho panenge pachida kuti munhu atanga ataura zvinhu zvaanenge achitaura plus bhaibheri parinotaura nhau dzevhejinity it does not necessarily address nhau dzevhejinity yezini musikadzi ari virgin. It's the spirit of the heart inoaddressa handi mazvoni ukabeverenga unonzwa kunzi jesu azvigadzirira mhandara dzake handi mazvoni mhandara dzinorehwa ichechi yakristu kwete mhandara dzekuti virgin physically handi mazvoni saka ivo vanachiwenga manje nenhau yoda kunzi ndiwe kuswera mastriti vanenge vakutora nhau tusina basa toona shadhaya vauda unoparidza muchechi handi mazvoni same applies nenhau yaakataura iyi yekuti
kutuka vanhu vari kugeza chembere. Unoona kuti pane zvinhu everyone knows. Munhu wese izvezvizvi munhu wese ari kucomment section anoita basa rekwek anoziva kuti this job is very hard. Given an option yekuti anoita mari hapana munhu anogoda kuramba achita basa iro munhu wese anga kwenu. But ukava uchindiudzaiwo zvekundituka zvekundishora uchinditaurira ungewo giving love to other people because basa recaregiving is not just a job, it's a calling. To be honest, you cannot sit nevamwe vanhu nekuti anenge anogona machitokutuka zvishuwa but yet kukumudzosera rudo. Handozvoda anenge achikutuka kukumudzosera rudo. So that one is a calling. Ndosaka muchiona tigara tichitaura vamwe vanhu vatinogara tichiona umwe anoabhusa vanhu vaya vakura kuti no, if you know kuti haukwanisi kuchengeta munhu iyeye siya basa racho ani kuti uabhuse munhu mukuru akura. Hani mazvoda iwo haugone kuuya kuudza vanhu kuti imimi ndimi vanhu vaMwari chaivo chaivo because Mwari chaivo chaakatogotaura ari mubameng'anga. Ukaverenga Samuel anokuti Mwari akaenda mubameng'anga akasangana naMwari mubameng'anga. Saka vanotuka n'anga yavo uchida muna Mwari munomu iye Mwari akadzikira mubameng'anga unogona kuzviruza because iwo nemaziso ako haukwanisi kuzviona. Hani mazvoda n'anga yakadzikisa Samueri akazotaura naso ari mubameng'anga handizotaura mubambemunhu waMwari anga ari mubameng'anga. Vakagara akanzi ndidzosere Sauro kwakafa Samueri kwakafa. Samueri akadzika mubameng'anga. King Nebukadhineza ari kuBhabhironi mamusiri mubama Mwari yanga iri Bhabhironi yevatadzi ana vatadzi. Mwari achitaura mubambe vatadzi. Hani mazvoda saka nzira dzaMwari hadzisi nzira dzedu dzemunhu. Vanoverenga Bhaibheri anachiverenga nemabhaibheri vanoverenga naIsaya anotaura nzira dzaMwari hadzisi dzedu. Nzira dzedu hadzisi mafungiro aMwari needu akasiyana. Hani mazvoda saka nokada kutora mafungiro ako ekufunga kuti okay uyu munhu ipe vari kuenda mubhawa haine kudenga. Vanhu vakaona mbavha yakarerwa pamuchinjikwa naJesu dziya dziri 2 dziri mbavha obvious havaende kudenga vanhu. Asi unonzwa Jesu ari pamuchinjikwa achiti nhasi nendine kudenga mbavha yanga iri pamuchinjikwa. Unonzwa naJesu kunzi nhasi nendine kudenga. So vamwe vanongoshaura nhau idzi kaidzi uri munhu waMwari uchiparidzira vanhu unofanira kutanga waparidza rudo mauri wewe personal usati waparidza kuvanhu. Ukaparidza rudo mauri wewe kuziva ndikutaura nemunhu zvekuti kana sisimeri zvakaipa but hauende kuna sisimeri usina rudo. Sisimeri ukavaudza usina rudo havana zvavanokuteerera because havaone Mwari mauri. Asi ukavaudza from a place of love vanonzwisisa kuti no, this person is making sense. This person is talking from a place of love. Vakawanda ipipa munotaura navo panapa mutaura kuti aiwa but sisi zvinhu zvamunoita zvada maziya demakaga zvinokuraramisai. You are not judging the person. Iye ari kuzviita but anoziva kuti zvino zvandikuita iye anoziva deep down zvandikuita zviti but nematauriro enyu mamba option yekuconsider kuti azveshuwa rega ichitese izvi zvataura nasisimeri tsvage zvimwe zvinhu. Vamwe vandosiya vakandowanda vandosiya votodzati asisimeri zvia zvandakazosiya ndakutengesa handichaita zvinhu. So you as a man of God kana usina rudo mauri unoparidzira hani usina rudo because mwana anoti ndini rudo. Mwana anoti ndini rudo God is love. So kana usina rudo mauri wewe unoparidzira hani because Bhaibheri harinonzi limited kuchechi yacho wega. Bhaibheri rakanzi ngariende dai vaIsraeri vakaramba vakaita utsinye hwekuti hatidi kuti maJudha nemagentiles vazive Bhaibheri. Mwari akangotsvaga vanhu vake isusu handisi vanhu vaIsraeri ka isusu kuti vaifanira kuteerera Bhaibheri. Isusu nguva yemaJudha ndainonzi budai munoma muri kuona muchechi munosvikisa chechi. Mukana unoverenga Matthew 15:26 pane mukadzi anouya kuzobata Jesu mupendero wejira rake. Jesu obva ati ndanzwa kupapera simba mandiri. Jesu obva anzi nemukadzi yandiponesei. Jesu obva ati hazvina kukodzera kuti ndipe imbwa chevana kuimbwa. Unainzi imbwa yanga siri imbwa yemusiri yanga ari mukadzi because anga ari gentile anga siri weIsraeri ainzi imbwa ndozita rashedzwa nevanhu veIsraeri. Asi Jesu anoshedzera kuti even nekutenda kwavo kushoma hakuna mugentile hakuna mugiriki. Handozona saka ukaona nokutenda kwakakura wabva wada kwazojaja vanhu vese unongoti rasika. Handozona if you have to go out there and preach love to people, you have to preach Christ to people, not to preach about virginity osikazivi. Because Bible is clear about the issue of virginity. Kuti rinenge richitaura nezvekuchena kwemwoyo yevanhu. This is the virginity that Christ speaks. Hani mazvoda kwete virginity zvemakumbo evanhu. Wabva kutoudza kuti Jesu anozobvunzwa ngainoverenga Matthew 7 anotobvunzwa Jesu kunzi ko murume akafirwa nemukadzi wekutanga nemurume wekutanga anobvumirwa kuroora here. Jesu anoti akasununguka kuroora. Akanzi wakafirwa nechipiri odzi akasununguka kuroora. Iwo wada kuzotaura zvebody count. Body count yaani kana Jesu achisvika ku7 achiti ngaaroro
iwe wada kuzotaura zvebody count vaisiya here body count hani mazvo. So vanouya kuzoparidza kristu ngavazoparidza kristu sezvazviri. Ende munofana kunzwisisa chinhu wani mukuparidza kwemunhu wese. Munhu wese anoziva pasi pezvo wamukambonzwa kana wamukamboziva wamukambonzwa achiparidza kubva pekutanga kusvika rini ane nguva anopiwa naMwari kuparidza. And it's not a long time. Zvanzi kuti munhu anotanga kuparidza ane 17 years 20 kusvika mu50 years achiparidza munhu anenge akunyebera. Munhu anogona kuparidza 2-3 years kutopera. Ende munotarisa history mubhaibheri yevaprofita vakashedzwa naMwari. Hakuna profita akambotanga kuparidza ari mudiki akachembera achiparidza kusvika apa achiparidza. Hazvina zvinhu zvakadaro. Azhinji ana makocha avo chava vakanyora by 75% yeNew Testament povakatanga kuparidza atomboita yanga iri mhondo yauraya vakristu ichifamba kupedzisira yauya kuna kristu yakaparidza nguva diki diki yakatorwa naMwari. Izvi zvekuti wasvedwa nawamudzina unoparidza apo unovhura chechi Mwari anogona kuisa shoko mauri, but it does not mean unofana kuvhura chechi. Parinobuda rakaenda unotsvaka kudembera vanhu vakupfutisa vanhu muchechi yaKristu vanoda kusagadzira iwenda kudenga wakwadzisa zvezvechiniti. What are you saying? Kana iwewe muchechi mako imomo mune vamwe vakadzi vakarorwa pane mumwe murume akarora mukadzi wake akamborohwa akarambwa aripo muchechi imomo akuteerera zvautaura unotuma kuti vanhu vanosvika kumba vachiwirirana here. Imagine kugwinyisa vanhu akuita murume achira kuti hausi virgin iwewe kugwinyisa vanhu unemotoajendwa satani kuti kana kuti iwewe inini ndarora sisi vere vakamborohwa vakarambwa ndarora ndapinda kuchechi kwako munhu anonge arora munhu asiri vhejiniti hazviite kana utsvaka vhejini wakatukwa vakatukwa vasiri mavhejini vakatukwa ndotoramba ndotosiya ndotoenda ndotsvaka vhejini hani mazori. So pamwe pacho vanhu vanofanira kuti vakanzwa munhu waMwari achiparidza vanofanira kutanga vazvira kuti munhu ari kutaura kubva muplace of love here kana kutaura kubva muplace of Satan. Zvinova zvaita kuti timupindure because takaona kuti mharidzo yake yaita it was not from a place of love. Aitomoka, he was mocking people, he was looking down upon other people. You know, as a man of God, he was discouraging other people. We don't expect that from a man of God. We expect love, because love covers everything. And love sees no wrong. Love corrects people. And in love. Ikatakatora zvacho kana tupane chipati hapana chaitaura panyaya iyi because vanhu vari kushandira mburi dzavo. Chiri nani chii kunoti ndinobvisa matushi acho nechekuti ndiende kunohura chiri nani chii? Handivazona mani. Uchitoshora vanhu vari kuita kuti mbuzi dzavo dzirarama. Vari kutoprotecta vamwe vanhu. People sacrifice a lot kuti vana vavo vasaende mubhawa. Handivazona. Kuti vana vasaende mubhawa they sacrifice a lot. Most of them vamwe vacho vana vachaura muchechi mako imomo kutuka mai vavo vana vakagara imomo. Handivazona. So unotoona kuti munhu uyu aakuparidza zvinhu zvisiri izvo aakuparidza zvaanoda tsika nazvo hazvisiziri izvo. Handivazona. So like you are addressing him, uye kana ari munhu ane pfungwa akanzwa life akateerera life anoziva kuti nhau iripo panapa haisi nhau yekuti titaurane zvenyama dzedu kana sei kutaura nhau dzekuenda kudenga nhau dzaKristu ndozvinotaurwa kuchechi toratidzana direction kuti aiwa izvi zvakaipa zvaisidaio ungatidaio out of love not kuti out of attention seeking behavior ari kuita mazuva ano haasi kuparidza kutsvaga attention haana content creator here kana anoita maybe he's trying to be a content creator also because inini ndogara ndichaura vanhu kuti dai Jesu aida kuti tivake mudhuri hwano wechechi kuti takupinda panapa zvavanoita dai asina kumbotsvaga vadzidzi vake anenge ana Peter munonzwa pakambogara akati toda mari kureza fund vaiparidza Jesu chaari pamuchidhuri vanoti endai naizvozvo haana kuti garai pana pamuparidzire vanhu anoti endai naizvozvo because anoziva kuti mukuenda kwakuya pana vamwe vachabirwa shoko achifamba ani mazvona anosumudza vamwe saka vakaramba vakati ngatigare panapa unogara nevanhu worasisa vanhu wakagara navo ipapo nokuti shoko rinotorwa wakagara nevanhu uzodzimara kuti washaya zvekuparidza mutsesando wakunomotivheta vanhu uchitaura nhau dzisina basa ani mazvona saka ini ndoda kungotaura kuti dai iye chero kana aripo mulife anogona kunge achiteerera kana aripo mulife ngaambotsvaga rudo maari kana aona rudo maari ozoadhiresa vanhu ini handitomborambe kana kutsurwa handitomborambe kuti akutsure chitsimeni ngaakutsure out of flower ani mazvona ngaakutsure out of flower kwete kutitsura nenzira isiriyo ndikuona kuti makadai hamuzvionero ani mazvona not kuda kutsvaga attention kuvanhu uchiudza vanhu things that are not of the kingdom because umambo hwaMwari hauna munhu akapiwa template yekuti uyu ndiye anopinda uyu ndiye asingapinde ani mazvona
kuna vamwe vakatanga zvakaipa vakapedzisira zvakanaka, kuna vamwe vakatanga zvakanaka vakapedzisira vaipa. Handi mazoni. Saka iye kana achifunga kuti zvaakatanga akanaka achapera akanaka anenge achizvinyebera. Akatoipa kudhaya zvino atozoipa anoti atozviruchira pasvika pakuti kwamalive nevanhu vari kuno kuzasi kuno ndokutopera kwacho. Zvinoita. So iwe kana uri munhu anonamata, tsvaga Mwari pakutanga. Tsvaga Mwari. Mwari anokuratidza nzira dzake, anokuudza chokwadi nechisiri chokwadi. Zvakafanira ini ndiwe ndandateerera mazuva ano. Ndakatombonyora maziko ndakati uyu akupenga mazuva ano. Handi mazoni. Imwe semoni yaitaura futi yevirginity ndakati uyu akupenga. Haana zvaari kutaura. Handi mazoni. Because now he is more focused on attention kwaari. Handi mazoni. Danga ari kuparidza zvinhu zvaKristu zvine chekuita nekuendesa vanhu kudenga. Mumwe ndakaudzwa zvekuti mukadzi wako wakarora hasi virginity ndosvika kuba ndichiwirirana naye. Hazviiti. Kuti pastor wangu right. Ndakuwirirana naye. Yes. Handi mazoni. Ndotonesana naye umwe mukadzi tatoone bopoto another family broken. Mukadzi acharorwa nani? Vana vachakura sei? Haunoona unokurudzirwa kuti madrugs aramba achibhemwa mustreet. Anoparara. Saka munhu ngaangotsvaga rudo maari. Love is everything. Vanhu tichirarama muupenyu. That's why we say isusu we don't want to judge people based on how they do. But isusu tinovaudza chokwadi kuti aiwa kuba kwakaipa. But iwe ukazofunga kuti ndakuudza kuti kuba kwakaipa ndikukujaja inenge yasaidi yangu, but ndenda kuudza chokwadi out of love kuti aiwa shamwari kuba kwakaipa. Aiwa shamwari chipambi chakaipa. Out of love. Iwewo zviri kwauri kuti uzozoona kuti uzonyora pastatus pako kuti vada kuti jaji vangu vachena totaurana zvakanaka munhu shamwari kubada yavasiyana nazvo zvakaipa izvi zvinokukwadzisa. Unogara mujeri, unogona kurova nepfuti, unogona kuita siyana nazvo. Tengesa madomasi tokuudza we don't judge you, we teach you. Maybe utori Sauro in the making ada kuzoponesa vakawanda. Handi mazoni. So takakujaja tetakuuraya panokuuraya tofanira kukumotivheta kuti uite zvakanaka. Kana uita zvakanaka umambo wedenga unopara. Ndatienda hangu. Thank you very much, brother. Thank you very much. Thank you. Sorry, ndandazoti chivengo ndaona namba dzekuZimbabwe. Thank you very much. Ndandaona namba guys dzekuZimbabwe ndikati wafona akati rega ndipedze. Ndandaona zve namba dzekuZimbabwe ndikati wafona. Handiti maona. Mina ndito Ndandaona namba ndikati ndiye. Handimaona. Right. Vada kufona umwe fona yawo tinzwe pfungwa dzenyu pamufana. Right. Ndinoda kutaura nemi kuseri. Alright. Ndakungotoda kufona. Right. Fona itinzwe. Hanzi ave kugara mu-SA I think. Agara mu-SA anenge achinda kuZimbabwe kunoparidza achinotaura zvisina nebasa rese izvezvo. Achinotaura tsvina idzodzo kundikiri. Fonai guys, vakamboenda chechi kwako kana chi vakamboenda chechi kwako fonai tinzwe. Imagine guys kuti ndonzi mama brothers sisi brother Meli handimona ininde nchoti shwa makadiko mama talent chivengo mama brother amene utanzi chi guys hazvineke kana sense kokuputsa ma families zvatagwa na brother kuputsa ma families kuti chechi kunonzi virgin ariti rakatukwa iyo mukadzi munhu asiri virgin akatukwa paunosvika kumba kuzoti mukadzi wako mwana asiri virgin mai mwana kunonowirirana here kumba ikoko guys. Kunowirirano here kumba ikoko. Kunowirirano here kumba ikoko. Nai mother chivengo. Kana muchitsiura vanhu tsiurai vanhu murudo. Hamutarisiri vamwe vanhu pasi kuita ku look down upon other people. Kuita kushora, kuita ku discourage. You are supposed to be encouraging youth kuti dai munoshanda. Go and do some jobs. Dai munoshanda. Basa rimwe rakanaka rinouya uri pane rimwe. People cannot all be doctors. Madokta anobata marutsi. Madokta anonovheneka pfungwa dzevarwere vanogara nepfungwa. Sekune madokta anopenga anzi kana ukashanda nemagwere opfungwa neunopesera kupenga. Madoktas ese anovhenekwa nani vanogara pfungwa anovhenekwa nani? Hatanovhenekwa pfungwa nenikikiri nevarwere nemadoktas. Madoktas anopenga saka manesi anoitei. Saka nyika yogara isina here vanhu vanobatsira vanhu kuti ma-caregivers asi ku-UK chete ari all over. Kusina vanobatsira because kune munhu anonzi chivengo achaziva kuti vanhu zvamakaita muri kunogesa mahure muri kunogesa mahure muri kutodai so muri kudai. Ko vana mai vazhinji vamwe kune vanhu vangani vasiri mahure vanorwara nedementia vasina mbobvira vakaenda chihure. Vanhu vangani vasina mbobvira vakaenda chihure vanopesera vabatwa nemental health
vanhu vangani. Clearly you don't know, just go and read about mental health. We pray kuti sabate munhu wokumba kwako kana tisakubate iwe hanzi ana mai venyu munenge musingagezesi. Basa remari ndo basa remari yange ndichishanda. Mari iyoyo inotumirwa kumba kuti ibatsire mai vangu. Handika inonzi creation of employment. Ini ndiri kushanda kumwe kuti ndocreate employment for somebody ari kumba ari pataichi kuti agezesa mai vanguwo tichinda takadaro. What's wrong with you Chivengo? Hazvimeke sense sure kuti anonzi madha munhu wechirume pakuti kutozati vanochinzwa namadha vanhu vechirume ingochani isu ndozvatoziva isu. Ndozvatoziva kuti anenge achida kunzi mukadzi ari murume ingitu. Kuyamwa une mazama anoyamwisa vanhu eruka anoyamwa shuku kwari unokamboyamwisa vanhu kupi? Mabereki munenge muchiomberera maoko asi vana venyu vari kuUK muchitukirwa vana muchisvoregwa vana munenge muchiomberera maoko murimo muchitaura kuti amen mukapiwa. Kune vana vasina kumboenda kunze kwenyika kunogesa machembere mukapiwa mukana kuti vana vaenda mubu hamudi izvozvi. Hamudi hamutodi here munenge muchiukirira maoko murimo hamutodi. This is so wrong guys. Tichisekerera murume uyu achitukirira vanhu pasa vhangeri rake ndire kungodhiga mapasita sese kusvibisa vanhu vese kuti yasara ari hwani akachena kusvibisa vafundisi vese anovananaira vese anovananaira kuti asara ari hwani ende hakuna nomupindura. Isu kuno kutokupindura isu kuno tinokudaira Chivengwa kuno come and defend ourselves come and answer you kuno social media kuno kuti tinodaira mafundisi ndo wakatobata kochibatabata ndotanga ndi drama ka vari kuda peace muchechi mavo ndo isu kuno kutodaira kuno kumarisevha kuno kumaprazi todaira leave the carers alone, leave people to go outside and work, leave vanotogadzira bhutsu chaidzo alone, leave vanotengesa alone, leave vanodriva magonyeti alone, and concentrate on the word of God. Teach the word of God, not kuticha kudhisa vanhu. Teach the word of God kune vanoda kunzwa teaching dzako idzo dzakadhakwa idzo but siyana nekutekiteki nevanhu everyday uchibata pamangwana bata because iko zvino zvitakudaira tichakuritisa value tichange takudaira kusvikira avoid kakati kunoku avoida kunoku avoid kunoku kunetsa nekoko kumusoro nesana kumachela cheniko kumachela tanzi nesana ikoko ukadzika kunoku tinenge tiriko kunotaka kumirira tinotokudaira hakuna vanhu kudaira vanhu havakudaire because vanhu vanenge vachikutya isu tinokudaira because unotanyanga vanhu vakuru vanenge vari muchechi vana mbuya vari muchechi vana mai vakuru vari muchechi unovatanyanga kunanga mai nana mbuya vakuru vanenge vari muno nana UK macho vachiita basa iri kuvatanyanga nezira rako iri uchitanyanga vana mai vakuru uchivaudza kuti muri kugeza mahure chembere dzakarambwa nevana vavo havana kurambwa nevana vavo asi kuti ndio inonzi create employment. Government yakaona kuti kune vanhu vanoda kuitawo zvakati ivo vachishanda kwavanoenda tichijegana takadaro mari ichiseculate ndo zvinoitwa kune zvokubva kuda kutotiudza kuti kwanzi munenge vana vakanenge vakarambwa nevana vavo kune munhu anoramba mai vake ndosaka mafacilities arikozve kuti vanhu vakuru vaendeswe ikoko kokiretwawo employment koendawo kunhu kuti vanhu vachengeta. Munonamata sei mapedza kutukirira vanhu kudaro mapedza kutukirira vanhu vese kudaro munonamata sei munopfugama muchinamata mwari upi? Mwari upi wamunenge muchipfugama muchinamata ndeupi? Mwari wamunonamata imimi ndeupi? Mapedza kutukirira kudai so moenda pamberi pevanhu muchinotaura kuti amen mwari akanaka. Upi mwari? Nokuti God is love. Upi mwari? Tende bhati rangu rakuti tiko present hanzi akambobata Keti Masomero kana akabata Keti Masomero Keti akamunyarara ndikoko isu tinomudaira kunoko hameno zvaaitaura isu kuno kuti tomubata because anoranga hatisi kumutuka guys tikumuudza tiange timuudza haushore mabasa evanhu haushore vanhu muchechi because kutanyanga vanhu vakuru varimo muchechi vane vana vakaenda kuUK kwacho ikoko uri kutanyanga. Be very careful which God are you being preached because the God we know is love. Love sees, it keeps no record of wrongdoing. Love forgives. Love reprimands people in love. Love does not laugh at other people. Makamona achiseka achiseka rudo runovakidzira rudo runomutsidzira rudo runokavhiridza rudo
kuchinyepera vanhu muri Torah Bag United mucharlatans, fake prophets, fake men of God. Munenge muchiema social media muchibhaiza vanhu. Ndozviziva Bhaibheri rakataura vakati nzira pamhi inodiwa nevakawanda. Nzira pamhi yako iyoyo ndakaona chihoro chakazara nzira pamhi. Nzira pamhi. Exactly, love it does not know pride. Pride hauinayo neshure kuti waimira nepride kuvhaira kuvhaira kudai ukaisara pomhombo uchitenderera mukati mevanhu kuoneregwa nevanhu kuti uri kutaura ukatipindura kuno kuzasi kuno kwetinenge takakunyarara isi tokudaira chivengo tinotokudaira because wakangoma kana kobvaruka ka uzvifunge nhasi kana kangoma korisa akuda kubvaruka unoitwa nemukadzi wako madha kumba kwenyuko ndiye anokuita madha isati kuti madha isu uri murume period unopfeka bhurugwa period wakazvara vana period wakazvarisa vana uri murume madha yokuita se une mazamu iwe une mazamu chale chivengo unoda kunzi madha muchechi une mazamu iwe unoidziva period chivengwa iwe unoda kunzi madha iwe unoidziva pedi unozati unochiwa sei iwe unoda kuimadha iwe kusaidza vanhu vakuru vari muchechi chemberedzo chinzi chiri kuti madha chivengwa kuti who are you kuti who are you isusu kuno muudze funga tinodaira kunotiro kudaira uite video uchiti adressa tikudzoka futi nevideo yako tichitoita content newe isusu we are content creators wadichika tinotoita content newe who make money out of your name yeah who make money out of your name uchiti ukataura todzoka to tichatotagiza vanhu zviri kuita gomasikoteni namaweniko tinenge takuita izvozvo pano tichita mari newe I hope newe unobhatako I hope newe unobhatako because tichatoita content newe kutenda vanhu vakunda akaona mune chembere guys zvinzi mama zvichiti mama talent chivengwa kana nemi guys kupusana mbuya vedu kudaro kupusana mai vedu kudaro kuti vati mama kumunhu wechirume aiwa titi izvozvo virgin harina kutukwa naMwari guys virgin munhu akasikwa naMwari vamwe vakanisa virginity hwavo nekurepiwa chaiko chaiko talent chivengwa anoseka vanhu vakarepiwa nokuti vachitadzi vanhu vasiri mavhijini vakatukwa pamwe vakabatwa chibharo handiti vakabatwa zvibharo vanhu vakabatwa zvibharo vanhu kunzoko and then ukamoseka kuti hanzi vakatukwa naMwari virgin munhu anoaplya kurepiwa anoaplya kurepiwa chero dai ndandisina kurepiwa ndakava virginity zvinosangana papi izvozvo nesoko raMwari zvo virginity hwangu zvinosangana papi nebhaibheri soko raMwari zvinosanganepi chero dai ndakazviitira ndoga tunhu twangu zvinosangana papiko nebhaibheri raMwari. Beware guys of fake prophets and chivengwa. Beware of these people of so many called men so-called men of God. Ku politics anobata even maminisa es anobata hakuna wanosiya vanhu vachimunyararira so this time kwakutidaira wasangana nemechi yako teti chidzokawo pano izi ndinoda kuti tamari newe at least handina wandi kutorera hangu ane chembere yaari kusuka iwe sara kuti changotisa vanhu because ini ndinototi vanhu muchechimomo machivengwa ka dai mambotora talent chivengwa mamboenda naye kupsychiatric hospital ambonovhenekwa pfungwa because mharidzo yaya indangerous imharidzo yemunhu anenge anotori nemasainzi ekurwara nemental health issues anenge ane mental health issues vanhu vari muchechi kana muchimuda dai muchimutoi mbomutorai muite naye kwadokta wemusoro ambonovhenekwa musoro kuti dzichiri dzikukakata kune hwani imwe iri kukakata iri kukakatira dzimwe tambo hadzichasviki imboidai munomuta noti mharidzo yaise very dangerous mharidzo dangerous mharidzo yekuti unokuparadza kudiscourage vana in other words you're encouraging people kuti vagare muzimbabwe vachiita mutoriro you're encouraging people kuti vagare muzimbabwe vana pamabridge vachiita zvemutoriro you're encouraging them vada kufona guys all those who want to call like in but tangura kupera ndododona manje vada kufona momuhla fonai tongoramba tichingohliswa kusvika rini guys muchingovhunduswa nekungohliswa nevanhu muchingovhunduswa uyu wadavira uyu wazodavira but hatisikuda kujingisa nyaya dzake uyu wokumabhazi wadavira meseji yangu wokumabhazi uyu kumhanya bani vanhu vachiti amen munhu achitopenga muchechi kumhanya bani muchechi kumhanya bani vabereki muchechi batai munhu muine naye kwadhokta ti ndimuri kubvisa mari dzenyu dzevana dziri kubva kunoko kumachembere ndo dzamuri kunomupa
muchinzi kwai minister to the ministers ameno maridzi amunenge muchibvisa imbomatai maridzi omukise munhu kwadhokta ambonovhenekwa kunoonekwa kuti zviri kufamba sei because pane chisina kumira mushe hakuna mharidzo dzakadaro mharidzo dzongoti kungomira kudai akapfeka chibhai chake chiya anhasi anenge ari kwamagayi mangwana ari kwamakantiwa mangwana ari kutaura zvajafa mangwana ari kutaura zvababa guti kusera mangwana ari kutaura zvatilda kusera mangwana ari kutaura zvamasango kusera mangwana ari kutaura zvavese kuti amasina kushanda vanhu ndochechecho kushanda vanhu everyday tishande tikushandewo pindure tidzoke newe tiuita content newe content amino nenga achikutunidza mamwe mabloga nenga achikutunidza mumastreet isa atikutunidza tinokudza chokwadi ini zigo ndomufarira guys zigo ndinomufarira zvisingaiti zigo ndinomufarira zvisingaiti ndomuda zigo ndinotokufollowa zvangu silently zigo naSparks ndinotovafollowa zvangu nakunda ichitima ndinofollowa silently zigo anofarira chivengwa zvisingaiti anomuda chivengwa but zigo on this one ka chimbotorai baba venyu munofarira vamumboenda munovavhenekesa brain dzavo kuti dzichiri right here chimboenda munovavhenekesa kuti vachiri right here baba venyu ava thank you fungai for the stars nokuti hakuna dzidziso dzakadaro hakuna mharidzo yakadaro ende muvaudze baba venyu kuti uko muchapindurwa nekusingaperi because havana they've got nothing to lose sitakane live dzedu pasocial media uanza him kusvikira jesu adonha kusvikira kudzidza kuziva kuti ndichachiparidza shoko ramwari iko zvinakangobata man of god tikukudzokera ukangoparidza uchitisa ningi uya akasika takuda kuteedzera mhatso dzako ukangobata mumwe man of god tikuya chimudefenda man of god here tichachimudefenda isu pano nokuti tinokudayira tichachimudefenda isu man of god here zigo anomuda zvisingaiti I hope haana kuiswa muhari zigo I hope haana kuiswa mumhikiri haana kuvharirwa muhari because zigo anomuda chivengwa zvisingaiti ndendichiona anomuda zvisingaiti mari dzati but anokufonera brain kuti zvisute zvaari kuda iye ende zvinotobuda bob zvinotobuda shutu kana achitaura zvinobuda sezvazviri exactly uudze mama wako chirengwa zigo kuti kwaineni tisu tokudayira ngaavoite kudiscourage vanhu kuchinya ngasiye kuchinya kanochinya kamuchinda kamufana kakayo kamuchinda kaya kanochinya kamuchinda kakayo kuchinya chaiko chaiko kanochinya kamunhu kaya kanotarisira vanhu pasi kakutorisira kuti he has made it nemari dzevanhu idzodzo mari dzekoki ndo dzakuita kuti usvike pawasvika idzodzo wakabva kuarabhizetuko ndo mari dzakusvika pawasvika wanapa saka uno nhasi dzaipa mari dzechemberi dzaipa nhasi dzaipa handifungi kuti zigo anoshandiswa anongomufarira chete munhu anongomufarira chete ndifungi kuti anoshandiswa munhu anongomufarira but it's very dangerous because munhu iyoyo dzisi dzake dziri very dangerous very dangerous chiwenga uya thank you Jacqueline ne20 stars very dangerous be very careful guys mumastreet mamunofamba umu be very careful yemurume anonzi talent chivengwa ushu ndiso dzake be very careful guy kwanzi vachauya vachiti mwari vakapfeka makushe egwai asi mukati umu vari mapere vachiuya the devil would come to roll antika and kuzodestroya vanhu uyu muchinda uyu mamarriage dzaparara dzimba dzaparara nemharidzo dzake dzakadhakwa dzepasi pemuti zvaparara tatisina basa nendokupora pati pawangotaura kuti chembere aiwa tisi kudzichengeta kuno kuti tichatokudayira ende mudzedu dzikurarama nemari chembere tinoda kuchikoro tichatokudayira chete ivaine spirit of discernment ndichienda patiri rangu rakupera you have the spirit of discernment guys pamunopinda machichi vabereki vari kuchichikwa chivengwa uko you have the spirit of discernment there is no way a blind man can lead people munowira mumakomba ivaine spirit discernment spirit yakakosha in everywhere you go pamunosvika pese pachicha munopinda antika have the spirit of discernment musangofollowe musangotevere nokuti muchatevera macouts muchatevera masatanist muchatevera zvinhu zvichakudzvimbirai kumberi uko muchatevera dzimwe mari dzamunenge muchiti mukunoisa maoffering dzinotorwa dzichinoshandiswa munenge machongota munge mapenzi munge madzongerwa kudai so kunge vanhu vakabrainsha pfungwa nemari dzamunenge vakakanda dzemupiro because mweya kuoperating the spirit that is operating there is not the spirit of God. God is love. Mukakonzwisa one word rinongoti God is love. Matopedza love. Word kuti love one word iroroka it covers everything. It covers Mwari rudo.
Mwari rudo. Kana usina mwari, usina rudo, hauna mwari. Haumuzivi mwari. Chivengwa shut up. Don't tell people but hausatove nerudo because unochinyira vanhu, unotuka vanhu. You don't know what love is. Chivengwa haugone kutsiura vanhu murudo, unovhairira vanhu. So hausatove namwari. Uvava hwaMwari hwakambouya hwakatiza mauri. Wangove dembe rasara nemabhaibheri, mavhesi chete ekuti unenge uchingokota chivaudza kudai. But umwari chaiwo uvava hwaMwari kati mupenyu wako habusisina. Tendeuka. Dzokera pachinzvimbo changu atalent Chivengwa. Dzokera pana Mwari unochema kuti Mwari dzosai shoko mukati mupenyu hwangu. Shoko rakatiza. Wangosarirwa mutumbi deme. Chisoro chako chiya chideme changotakura mavhesi awakanga wakakrema kudhara but umwari chaiwo hausisimo. Unozviziva iwe. Umwari hausisimo. Saka toona vanhu vakawanda pasocial media apa. Umwari uti apa pachina apa. Apa hapana apa. Tangosara hedu mavhesi hapana. Aiwa hapachina apa. Nokuti nesuwo tombosvika panguva idzi kutoti unosara nevhesi cheko asi Mwari vanenge vatiza. Totozviziva. Guys, ndingikiri rangu rakudona bhati rangu rakupera andika musasara hanzi musabvundisigwe nezizadzi nanyanga. Namatai Mwari. Guys, tsvagai Mwari, pfugamai munamatemega Mwari, danai Mwari wenyu anokunzwai. Tora bhaibheri rako, pray for the spirit of interpretation. Mwari vanokuinterpretera bhaibheri zvavanoda ivo. Paunonamata bhaibheri harinzwisisiki guys. Ndoda kuudza chokwadi. Ungari understand bhaibheri zvokungodaro uri munhu kungoverita bhaibheri zvinogona kutokunetsa. But namatira kuti Mwari vakupe mweya wokuunderstanda bhaibheri, soko raMwari. Andimachiona. Paunoverenga zvinokubatsira. Don't be misled by these so-called charlatans and these so-called fake men of God that are hovering everywhere, and the so-called fake women of God. Kune vamwe vachauya navo ndiri kumbotsvaga umwe wacho musikana uyu Pastor Ropa wekwaRopa. The Bible knows the devil. The devil knows the Bible from Genesis to Revelations. Satan anoziva bhaibheri akari closed padhuze naMwari. Aiimba zvokuimba zviya. Satan aiimba zvokuimba zviya. We have no understanding what he copies and he pastes. That's what people do when they plagiarize. Exactly. Plagiarism. Exactly. That's what it is. Exactly. No people they don't understand. Iva ine mweya kunzvera shoko. Nzverai shoko. Nzverai mweya. Nzverai shoko. Don't be misled by this so-called pasocial media pakazara the so-called men of God. Musuno ndakambotirega ndingoenda ku TikTok ndinoona zvandakaona ndakangobva konchingoti Mwari nemapindira Mwari pindirai. And the people are so quick kukwira pamazvimalive zviya vachiprofita zvenhema. Handimaona muchiprofitwa. Ndakambokudza ndikati musoro wegora unoona kuchechi kwese ku TikTok kwese kuchechi pano vanhu vari kuprofitwa. And what is that? Then what more believe kana chiprofita. Then maunzi chibwa kuseri kuwana wa believe so kwa udzo ndiri chibwa kwa green paper. Ifini jakuri pa left right chipinda so iri pa corner pasari pa door pakazidai and ndo pa iri. The next thing wakwenzi vanoona ndakunobatsirwa koko kunodigwa kama kasi kwangwana ko try dololo kudai kana nopera ikoko. Be very careful. The devil is operating on social media platforms. Ndo pa akaona pane ndo pa akaisa tende rake ndo pane easy money ndo pane easy people pa social media ndo pane makwikwi social media iko zvinezvi ndo pana Satani ipapo nevatumwa vake vese ndo pakagara kasai muri social media yedu yanhasi chako kuti yakazara chii zvisingadiwi naMwari ndo zvakazara pa social media. Hatichisina matyire ekushama isi pa social media. Tine matyire ekushama ere pa social media. Hatichisina isu Lara tine shama ere pindi yangu yemukati inonzi secret. Pen is a secret thing. It's a sacred thing. Takungodziburisa zviri against shoko raMwari izvozvo ndo zvatakuita playground yaSatani social media. Masoko mamwe asingatauriki pakati pemakumbo pevanhu apa nedzita racho hazvingotauriki izi anonetsa kubuda. Tinongomaimba pasocial media. Anongoimbwa pasocial media kungomaimba iwa chakasa chako yeye rinotongobuda izi unoisa zvibvuna diwi rinongobuda kuchenza izi richibuda kune richienda kuvanhu kune pazere vanhu because Satani ndo paka he is controlling vanhu pasocial media kubva kumiromo yedu chaiyo guwa rose pasocial media kuvengana kwese pasocial media chichisipo pasocial media kuurayana kwese pasocial media
kutukana kwese pasocial media, kupondana, kugodorana, kugodokerana chechi. Tell me one chisipo pasocial media. You say one mundivhare munyara dzemuromo chechisipo kubirana pasocial media. Everything here chechisipo. You are the best prophet of your own life. Ani muri kudzwa ndimi vaprofita vakuru veupenyu hwako iwewe. You don't need a third party paupenyu hwako. Kneel down, pray to God, talk to God. Ndibaba vako havatyisi, ndibaba vako havatyisi. Talk to God, muchemere, muudze zvaunoda, uone kuti havapinduri here. Vanoti ndiedzei muone kana ndichikundikana kuzarura mawindo angu amweya mutsvene kuti ndikuropafadze. The problem is hamusi kuvaedza, muruda kunoitigwa, kunonamatigwa. Ndozvamuri kuda, hamudi kumbovaedza mega Mwari wacho. Vanokunzwa the same way vari kunzwa uyo, vanokunzwa iwewe Mwari, because God is a just God. He is a just God. Havana favor kuti kwa uyu ndiningi ndosamira kune makuva akafanana. Makuva anochekwa zvakafanana kwese, pari kupinda mupfumi, handika pa next pari kupinda murombo angasina kana bhutse pfeka, because Mwari ndiMwari vari just. Takafanana tese in the eyes of God. Stop being misled by these people. Fugama, unamati, ucheme kuna Mwari wako, muchemere, uite. Ende pama situations kuzoti no situation is permanent. Yekunzi, uyakuno ndizodai, handi mazvoda, hakuna. Ndati kuti icho kundakona machore zviro, ndakasvipisa ndabva ndikati yuwi. Kungodai mufundisi, kungodai pastor kuprofita, kungodai apa vanhu vachikwira sei. Tokuti chikwire uya tikwire pano titaure zveupenyu, taure zvemabusiness ideas, haudi. Asi kuda kunokwira kwaunda noprofita upenyu hwako hwaunoziva iwewe muridzi wawo. Iwe ndiwe unoziva upenyu hwako, ndiwe muridzi weupenyu hwako. Uda kunoprofita upenyu hwako, kuti wasingazivi upenyu hwako chichoda unoudzwa chii? Chauda unoudzwa wacho wasingazivi iwewe noupenyu hwako chii? Chii? Wapedza monzi ndibate kuseri, ukaona wangonzi kuseri patoipa, wakutonoburisa. Ukaona tongonzi kuseri chete patoipa. Hazvidi kudaro vasikana. Chechi sipo pasaka social mimi vanonamata vari kutsvaga nyasha dzaMwari. Be very careful of social media. Ndo pari kuitika yese, ndo pane zvese. Hakuna chisipo pasocial media. Ndo paunotoona kuti Satani akawana pekubati, ende vakawanda vari kunyura, tiri kunyura nekuda kwesocial media ishi. Vakawanda tiri kunyura nekuda kwesocial media. Ukasazvikondrola wega, ukasazvidzora wega, ukasati mubvunza Mwari kuti Mwari kwenda kuenda uku Mwari, kunda muti unonyura asikana. Unonyura, unosara wangove debe. Unonyura. Zvose zvoda kupota uchizviwega uchitaza kuti kwenda kuenda hakusiko. Guys, tobatana nemuSaturday. Andika muve nezuva rakanaka.